Marychiwenga appeared in court nezuro asi kwatakuenda kwakumucheto kwenyaya. Vice President havasi kukwanisa kuva muopen court and the media is not allowed kuva kukoti kwacho. Kuri he can only testify on camera since pane ma-security proceedings pane kuti vauye kucourt. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri it is a common cause that the next witness is one of the sitting vice presidents of Zimbabwe. This application is made to protect the dignity and security of that office. It is desirable that this witness be allowed to testify in camera. There exists security risk to this witness if he is compelled to testify in an open court. However, if he is allowed to testify in camera, his security detail will have the advantage to secure him during his testimony and after. It's in the interest of justice that he be allowed to testify in camera. Vamwari kuti aiwa vanofanira kuuya kukoti since Marychiwenga anga achiuya throughout. Chero ari pamubhedha achirwara, chero akaamputatwa maparts ebody yake, she made sure kuti she appears kucourt. So considering the position ya vice president kuzongouyawo kukoti zvezviri zvinhu zvisina kumira mushe in terms of the security details kugadzirirwa the whole setup yacho. Saka a lot of the lawyers vari kudhila nenyaya ya Marychiwenga vari kuti no, he has to appear in court because by the end of the day muri kuti only the aides vaMary then ne vano like the lawyers vaMary and nevanhu vari kuuya kuside kwavice president zvinozomupa here advantage in that court. Pane pasina here kusava nebalance since public isachagoni kuzonzwa kuti vari kutaura kuti chii, as well as the media vanenge vasina access to zvine zvichiitika. What if ruling yacho ikazobuda isiri fair but pafairness hapana kuzombotaurwa nezvapo, pari kungonzi our major worry is the dignity of the vice president pamwe chete nema-security details. So ndo zviripo so far. Saka change tingokupai zvizere kuti zvakamira sei. Please ignore the sound at the background. Vana vari kutamba naika konjimbo yamaibenjika vanenge vachimbobabysita mamwe mazuva. Alright guys, so ticharamba tichingokupai zvizere munyaya iyi.